Mimi, are you sure your sisters? 3 sisters. Your sisters? Yes, 3 sisters. Same father, same mother. Same mother. Saka mukuru ndiani? Ndini. Ndafarira ndini. Unotokarara ubvo pano kwa munhu boti ndiani mobati ndini. Ani ya pakaipa. Alright, saka ndini ndiye sister mombe. Na kweiwewe mudiki. Mudiki ndo? Ndini mudiki. Ndiwe mudiki? Oh. Another confuse kaka. All right, I see. Kweiwewe mudiki. Pane zvawakaita here sisi vako? Ini handina zvandakaita sisi wangu. Kweimimi sisi pane zvamakaita here munengena? Hapana zvandikaita munin'ina wangu, asi isusu tinogara pamba pevabereki, takashiyana marooms. Ini ndogara pamba pevabereki nemurume wangu. Alright. Takashiyana marooms nemunin'ina wangu. Asi munin'ina wangu ndiye anototichengeta. Iwe nemurume? Aimborore moko. Pane mafaira anenge achivhurwa, anenge achibhedhenuka achindivhiringidza. Tichishauziva kuti zviri kufamba sei. Zvinacho haumboziva zviri kufamba sei. Ndipo paunongopedzera wakuona mbari yakuchitungwiza. Chitungwiza yakunotoni. Notoni yakumabvuku. So munengena chaurida kuti Mwari akuitire chii? Inoda kuti Mwari vandiropafadze nekuti marriage iri kunetsa. Ndakambovimbisana nemukomana wangu kudhara kuda kuti andiroore. Anga atopa date. Saka akabva angoti zi, saka ndatombozoziva zvakafamba sei. Okay. So you want the marriage? Yes. Asi vakomana nyaya yekupa madates mushayikwa here. Munomboziva kuti munopiwa nahati break remi. Unopire munhu date kana usati waredi zvako. Ndiri kufara mama nekuti mataura kuti mine murume muri kutobatsirwa. Sei muri kubatsirwa imune murume? Murume wangu handipe kana senti, apa anoenda kubasa. Anoita zvemagirlfriend. Saka kureva kuti nhamo dzacho dzakadai. Uye haana murume zvamuchose. Uye anaye asi zvangofanana kunge asina. Kusvikira pakuti ari kutochengetwa naasina. Munomboziva here kuti Mwari anogona kukuropafadza iwewe? Kusvikira pakutumidzira mari vari kuAmerica iwe uri kuno kuZimbabwe. Daniel ari mugomba reshumba. Mambo Darius vanomuka vosvika kuti Dhani uri mwero vachitomutyira. Daniel vanobva ati long live the king. Kureva kuti raramai nekusingapere mambo. Ari mushumba ndiye ari kunamatira asiri mushumba. Sisi ndafara nokuti muri kuti munin'ina wenyu ndiye ari kukubatsirai panapa napo zvinhu zvakanaka. But now, Prophet. Munombozviziva here kuti munin'ina wenyu ndo reason why marriage yenyu isina kumira musha? Iye achinibatsira pazvese. Ndokumbira kuti kana ndichiprofita musafungire zvinhu. Munonzwa kuno. Musabude netuma-revelation. Nai muning'ina.
pawakarasiswa padate une mamwe prayers awakaita ari serious? chokwadi munhu waMwari, ndakanamata ndichiti Mwari ngavabudise chokwadi chakawanzika pachena akaparadza marriage yangu nemukomana wedate. nemukomana wangu wedate. Saka Mwari havana kundipindura, handina kuona mhinduro yavo kusvika nhasi. Mhinduro yawaida kuti udayirwe kuti why mukomana akangodisappear so suddenly apa date acharodzo zviri correct ndobva angoti zi ndo yandakuda kukudayira nhasi. Amen munhu waMwari. Your beloved sister vauri kubatsira nezvesa nemurume madays akabviswa date sisi vako vanga vasati varoorwa iwe ndokubva wapiwa date uri mudiki sisi ndokukuitira jealous. Sisi vakaudza mukomana wako kuti wakabvisa nhumbu vakataura nemaboyfriends wobvo mukomana ndobva angokusiya. What? Asi sisi munondidarire nhaye zvamunoona muri munhu mukuru, musandidaro. Nai sisi tikukunyepera here. Ichokwadi Prophet. Zvakaoma. Now chiri kuitika ndechekuti iwewe wai murume wako achiita zvemagirlfriends apa muri kutogara pamba pavabereki zvangofanira kunge usina murume uchitochengetwa ishamu yauri kurohwa nayo naMwari. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Munengena ndabvisa case pamusoro peupenyu hwako wanga usisade chinhu chinonzi murume ukatarisa mukomana wanga wakunzwa kutya ndosaka mamarriage anga akuramba. Amen munhu waMwari. You are free in the mighty name of Jesus. Amen munhu waMwari. Uraima sizondione ndirarame munyika yomwe. Spiritual Spectacles Nights Pungwe na Prophet T Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday 30 August 2024 kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries, Kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vuraima zisondione shamwari dzakanaka. Vuraima zisondione shamwari dzakanaka.